right ya foni hokoyo right foni ndio chanduka kuita Kiti ndinonzi mai aleta mbofana ndiri kuchitungwiza wamuka seiko makanika chawa makanika kadiki makanika taku makanika majgira Joseph Cheta the Ottomani pamwe chete kana B na Munashe na Jasi ndio zoti makachibata chimuti vambobire ifoni iyo vapinda busy Kiti iyo ndio yanga iri foni ndinonzi Burnley chinava ndiri pa hillside baba Isabel pane update yePaMbare chichiri kuitika paMbare icho kwadi muri yeZimbabwe tiri kugamuchira mashoko muri yeZimbabwe yekuti panyaya tiri kubva kukati mekutaura kuti amai vanga vane Kiti iri musagabhegi mushure mekuti vari kuti iyo chandatora ayizi Kiti asi kuti ndiri munhu wandatorera foni wana ndakagara naye mumwe mukadzi tichibva mukati menzvimbo yatenga tichibva mashoko atiri kugamuchira muri yeZimbabwe ndekudizwa vakuti vaenda kumapurisa vanzi ivo hatina zvatinokwanisa kuita chikonzero pano hamuna munhu wamuri kuti chachi chamaba chamuri kutaura havana kuchibata chamakabata zvakare muri kuti mangona chamongo yenyu hakuna kwachiri kuenda dai mauya muchiti ndine zvinhu zvandausara nacho izvi charasika choda kushevedzerwa tinogona kukuudzai kuti vekuredhiyo nekumapurisa zvinoshevedzerwa asi nenzira yamuri kushandisa haiziriyo ndo pavabuda iyo vabuda vafamba but 10 meters kubva pamapurisa ndokubva vagara pasi amai vaonekwa iko zvinozvi vakubvisa hembe vakuti asenge munhu ari kupenga but vamwe vazotarisa mukati mesaga ndokuona kidhi iyai itoratidza kuti Kiti yafa kufa kwaita Kiti yoita senge iyo iri kubudisa chimbuzi chayo iri musaka kudaro so amayo kufa kwaita Kiti voita kuti munhu sei akutorwara mwana wake iko zvinozi anoti baba vake naamai vake vakarambana asi afondera baba vake kuti ndo zviri kuitika afondera hanzvadzi yani yaamai vake but pavanhu vese vafonera ati hapana vati vachanzwisi kuti zvakamira but ivo pari zvinozvo vari kutaura kuti foni yaita sei asingade foni ndiani zvavari kutaura nezvechi ndezvefoni asi zvekiti apo havasi kuziva munhu uye wavabira chisagabhegi chichiri mumaoko here kana kuti chava pasi no achave pasi pavagara vaisa chisagabhegi pasaidi asi panhu pauzona kuti amai vane zvavakuita dambudziko rinetsa nderekuti mwana ari kuti kanzi handikwakati angachitevera iko zvinozvi ndo patopinda bhizi manje kuti anobatsirwa sei pana mai vake vanhu vese vafonera havasati vati vakuita sei vakuuya zvakaoma ndo update iri kubva paMbare musika muri yeZimbabwe 0713938538 0713938538 mamessages acho akawandisa zvanzi chekunyanga icho alright tinotenda chekunyanga icho achinetse vanhu ngavaite muonera pamwe kuti mbavha iyi ibatwe ndinonzi Colin Kanyongo parukanda mutoko vamwe vevanhu vekunyanga vari kutotya mashoko avanenge vaudzwa nemubatsiri uyu vakutoita zvaanenge achida zvinenge zvataurwa kana mambo havasi kuzviteerera vachitya kuti pamwe vanogona kuzoroiwa vakafa saka panobatsirikana munhu sei ipapo 18 minutes past 11 baba Isabel news igeto pfapfadzai ndawe ndiri mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose enyika ino ndinosati munenge makachibata chimuti muri mukati mekumhanya nacho chikonzero muri kuziva kuti nepfe euro iri kufamba nebhora nepfe euro iri kufamba nechimuti mamukaseko timangu kumhanya nacho wamukaseko sajendi tigere mamukaseko zvenyu sajendi dzamara vana chimuti pamwe chedachezati assistant inspector matutu vakabada chimuti vari Warren Park wamukaseko koma wangu Mr Innocent Muchenjegwa pamwe cheda lokati ya muroiwa baba na maitu tapiwa tapsi mwene DJ Tsano Pieso ni mgorore anukukase wamukaseko hanoshedra kuti aonesana moyo hakabada chimuti boss Terry boss Chineke hakabada chimuti mamukaseko mai mawadze mai ngazima vanomuti Major State mai prayer hakabada chimuti wamukaseko